Takadziswa namudhara tichiri when I was too young. Vachingoti mfana uyo bate mbira. Kwanguri kudya kwedu waiti makuseni. Vanzuri beginye here kandi no. Vaita kozi vaiona kuti ndokwangu neshungu dzangu. MONOVERZATION. MONOVERZATIon. Let the children play. Yes. Yeah, Elisha Irema. I was on the interview. I'm not respecting the media. Yes. Let the children play. Yes. What shoko Elisha Irema. Then wamutora basa kuti waku. Zvakaita paipai ndakatosiiwa. Zvikanzi hapana wamuchera unotseta plastic cover. Okay. So Elisha Irema. So my music teacher was Timothy Kazembe. I don't know if you know Timmy. He was also my student. Yes. So he taught me guitar from when I was still a kid. What kind of guitar or bass? Acoustic guitar. Okay. Then I started playing drums. But my drums and I feel like tempo yange irish no kubata. Then I moved to Heritage School. I think I was in grade 5. It ran about that time. Timmy Agabawana Basa by Heritage. Then he groomed me more. He's like, you know it's a bass. I know a guy called. Say I can't do the bass. Then didn't excite me. Pakatingwa a 5-string guitar called Abel. Them are glitters. This is any colors. Because he do guitar and do good. And then so I was like, "Jojo the bass guitar." And Vazanza, I only know one bass teacher. Then he referred me to Elisha. To Irema, okay. So band. Is that the time you had to students play? Around about that time. Okay. Around about that time. Oh, Mama, me now, Dana no go pay. And Bullet up there bass for Freeman now. Palmer also keyboard player. Tafara. Tafara is also a musician. Okay. We play together multiple gigs. He's a professional drummer. So you were groomed by Elisha. By Elisha, yeah. He exposed us to the music scene. I think it was easier for me to enter the music scene because of him. Because I used to attend my shows. But I was going to plug up my important places. You were still babies. So by the time that we finished high school and everything, I plug. They already knew us from that platform. They let the children play. Okay. Yeah. Nice. But that's my good story. Grooming, man. Yeah, great grooming. You know what is an hope? What is a lot of artists wanna hope, wanna Tammy? Yeah. That's all my music director. That's all producer. What is it? Nice. Bro. Ona na photographer wanga my documentary Ona kazvitsida kuita. So wazisana mudhara. Ndaraunda tuwana estereka nacho. Yeah, takadziswa namudhara tichiri when I was too young. Vachingoti mfana uyo bate mbira. Kwanguri kudya kwedu waiti makuseni. Vanzuri beginye here kandi no. Vaita kozi vaiona kuti ndokwangu neshungu dzangu kozi pandakazvarwa ndaida kuridzaridza mapoto. Dauridzaridza twese so vaona kuti okay regetimbomuisa kumbira. Vaona kuti akumbira ne potential but nungo manje. Tansingari waingoti wangoridzowa so ngomboshaika kana zve 2 weeks.
usingadzibati dzima ravo kuti aiwa ufanira kudziridza makuseni masikati manheru ndokwaakudya kwako. Exactly, yeah. Then from then ndatanga kupractice ndichiri kutyo ndichiri mudiki until ndaenda kuhigh school. Kuprimary ndainzingete music taitombohatandire vanhu verugby, so takazomuvha tikaenda kuBlawu. Aya iwo kumusa nemakizi emota ndakupa kuti upe hope. Aya Uona kuti esa akafanana tinoda kurivhesa kamota so tanga irivhesa ndaroorwa chiseko alright. So ndobva ndazoenda kuPrince Edward. Prince Edward ndakaenda form 2 ndasvika, so ndaenda nekuda music because ndokwai kwaigurumwa masters ataiona. Exactly, yeah. Papii paigurumwa vanhu manje? Papii paigurumwa vanhu because isusu ini ndakamboenda but wainyatsokurumwa nenzira chaiyo hatiri padocumentary saka ufanira kunepa mamusicians after masessions anenge tozomboenda kuphysics kuti vanhu vabhadharawo mari svini kumashows kuti titenge mabhatiri masvini. So yeah, chisiye papo chirivhesa izvi. Uye wasvika paina Mr. Mapia? Ndasvika pana Mr. Mapia. So P wairizei? So P ndakaenda ndoenda kumusic department ndatanga kudzidza marimba ndagara ndabva nawo kumba neMbira, so ndobva ndatanga kudzidza music. From P ndakanyatsogurumwa chaizvo zvekuti when I was in form 3 ndopa ndatanga kuwina ma-awards. Ma-Allidas, best Mbira solo, waita rugby futi? P ndakaita rugby, ndakazosiya ndamubhuku rokureguraidza. Notazauridza? Ndoapa ndorainyatsoridza, ndopa ndakaona kuti aiwa ininika kereya yangu ndeiyi ndosiyana nezvirikuwadza. Exactly. Both aitaura naSilent futi kaiti akamboita rugby. Oh yeah, exactly. Zvesure. Rugby taifarira. Yeah, so then tabva PE. Ndichingopedza PE. Mudhara ndovairidza nawo. So wafanana maBlawu futi watonzwa ticha wako. Exactly. Saka muri second generation band raHope. Ticha vairidza naHope. And then vazosvika extend kutanga kuti vada mbofocus nekugadzira mainstruments. Then wandisirawo tsvimbo yavo kuti chibata ndo yako. From then zvinhu zvese zvatanga kuchinja, ndopa ndatanga kunyatsoita experience yekuperformawo kumabig stage. Chitoshamisika kuti okay ndo zvacho haipa. How long have you been doing session music? Yeah, all over my music. Session music? No, sure, I think that room to a certain extent. Session week? I think none about 10. Was it about 10 years? Was it? No, it's not 10 years. But what am I going to Queen Marsh? And I think I'm Queen Marsh. But nandatotanga session. Yeah, I know mtongo but first time I go pana boyana Queen Marsh. Ni friend yako ndokanga story mami ni tumabodi na jig. Mami ni tumabodi tuwafana. That's a shame. Ngatomata sama picture yayo nezvandarezo zvindomburika nekuseka. Ndinozo kuma picture. Ayo nema-archives eseke. Nema-archives nesero zvaitika ndinazo. Unofana kumudza an artist museum yo. Yeah, saka have you ever tried to take account with Shana? I used to. And then I don't know what happened. I lost. Actually, that's what happened. Memories. No. I want to recall. Because I lost my memory. That's a nice. Recall. That's clever. Lose memory. MONOVERZATION.